hondo iyatanga manje munyika matiri kuona kuti vanhu vari kuvata nenzara. Aiwa kuna naparenya toko vakadzi more than 70% yevakadzi vari kugive birth aiwa vari kufa nekuda kwekushaya medication. Tiri kuona kuti the government of Zimbabwe yabva yakomishina aiwa mamwe ma-BMW vehicles ekuti aramba achisuppressa vanhu munyika yeZimbabwe this situation atiri kunyangwe the upcoming SADC summit. Sana mina mashuka anomuda tagwa panapa notibva subscribe like utina on the bell icon. Motokari idzi dzinokomishiniwa tichiona nyika yeZimbabwe yatasana summit. Vanhu vafunga kuti aiwa senge chazochaya the government yava kutoda kuzooppressa vanhu. Padzaimairi anyora achiti ndiye Nick Mangwana who was given the tender to procure these new Mercedes police cars. How much did each one cost? We wanted to see something with these new leaders. Panapa tinoona kuti padzaimairi ari kuya hake neimwe nyaya but vanhu vabva wedzera kuvhunduka noda kukomishina kwaitwa motokari idzi. Vatiri kuona kuti zvagara mota dzemapurisa dzimwe dzagara dziri ngoriko. Hapana patingati nyika yeZimbabwe haina mapolisi kazi zvekudaro but kune mamwe maservices ari kutoratidza kuti ari wese kwavangofanira vachifokasa but their focus kune zvinhu zvoramba zvivati varamba vachiclinga on to power. Panapa padzaimairi ari kuyachivaudza kuti aiwa anoona kuti kune mamwe matenders atinoona kuti motokari panobuditswa mari yoti kana kutenge motokari 50 but kunouya pachibunzi mukoko yamota 10 which means imwe mari inenge yakarohwa pasi petsoka. Ari kuyachiti tipei madetails emotokari dzamakomishina. Tiudzei mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau iyi. Awa pindai mucomment section medu, musavanawo subscribe or like channel on the bell icon.